Dzadichere mabuja kumativi mana tauya nonhau dzomanhoko dzozuva rogumi nosere mwedzi uno waMbudzi. Nyasi kwaburika pokare kuti kuno imwe kambani waChina iri kuchera makwari kwaMutare. Kwai kambani iyi inonzi Freestone Mines iri kuchera makwari kwaMutare mugomo rokudanga mvura apa iribe kana kupedzisa matsamba anodiwa okuongorora kuti zvainoita zvinouraya sei nharaunda. Ipapa wazhinji wagomukirana nayo pabodzbono guta roMutare kuti sei rareka wachiita izvi. Ticharamba tichiringa kuti wachaita sei, asi tiri kuramba tichireketa kuti zvisvinuba zvavari kuita zvii. Nyasi waChamisa wadoka wari kuTsholotsho uko wanga wachisangana nevanhu vakasiyana-siyana vari kuita zvokuunganidza kuti vanhu vanhadzirire zvosarudzo. Ipapa wagoburika mumavhidhiyo wari kutamba nochembere noharahwa pabodzipono chidiki wokunzvimbodzi. Idi zvavo waChamisa wari kuita izvi. Pabodzipo wakuru wehurumende Nyasi wanga wari kurupane uko waMunangagwa wanga wari kuvhura zviri pamutemo dzimba dzinosvika 50 dzavakatanga kuwaka mugore ra2006. Ipapa zviri kutorwadza kuti makore 16 uya wanga wari kundowaka zvinhu zvibodzizvo apa wagoreketa kuti wachada kugopa vanhu dzimba dzinosvika 120 zviuru panosvika gore ra2025, asi pawaiita sarudzo dzogore ra2018 waigoreketa iwo kuti wachada kuti wagowaka dzimba dzinosvika miriyoni chaiyo. Idi zvakatooma. Masangano anomira korodzero wafudzi warayiridzi ati iwo ari kudaba zviri kureketiwa nehurumende zvokuti warayiridzi wagoende kuita zvobvunzo dzozimuseki waribe kubhadharwa. Wati izvozvi zviri kutoramba zvichirwadza zvokutoti wakutoda kuti bvunzo dzozimusekidzi dzirege kugobudirira. Idi heno mabi yangu kuti zvichapera sei mukazoona wazhinji wachishingirira hawo kugobhadhara mari dzokuti wapwere wavo wanyore Cambridge. Idi ndizvo zvinoita kuti wadaro izvi, asi nhamo inoramba ichindoringana nokwedu kuMabuja nedzimwe nzvimbo dzekumaruwa wanenge waribe mari yokuti wanyore Cambridge yo. Wachiwenga waburika mune mavhidhiyo wari kureketayo kuti waMunangagwa wachatonga kusvikira chero zvarini, kwai kusvika madhongi amera nyanga. Wati iwo vanhu vanenge vachitovhunduka wemapata anopikisa ya ngawadipfame hawo nokutoti wakaramba wachidaro kana mutemo chaiwo vanogona kuuchinja kuti waMunangagwa noZANU-PF waramba wariwo wari kutonga. Heno mabi yangu kuti kumberi kuchange kwakadini, asi izvi takambozvinzwa futi wachireketa iwo bato reZANU-PF nguva yayo naMugabe pachigaro. Heno mabi yangu kuti wacharamba wakadandochere kana kuti wachagochinja. Munyaya yashamisa vazhinji, Philip Chiyangwa agoendesa hurumende kudare dzimhosva achiti iyo yagomutorera ivhu rache apo wakaita zvokuti wago wake yavanoti Museum for African Liberation kuWarren Park. Heno mabi yangu kuti zvichapera mushechere kana kuti zvine chimwe chekuita, asi tiri kuona hedu ari munhu andoteya kuti agopuwe mari ichibva kuhurumende pachena. Ipapa ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei. Nhadzirirai mabi yangu, svondo rinouya ari muChina waMutuli wanenge wari kupa mureketo wavo unochokuita nozvokutekaidziwa kwemari kwegore rinouya. Tichagoringa kuti vanenge vachiita sei tichikupakurirai zvizere muChina svondo riri kuuya ari kana zvikareka kugochinjiwa. Kambani yoshuka yotonga Hullet kwai yakuda kugotengeriwa nevanonzi wanaRudland family. Ipapa kwai anaRudland wakutoita zvokunhadzirira kuti waitenge nemari iri pasi wobva waisimudzira kuti zviite zviri nani. Wabodziwo wanaRudland ndio wagotenga Pioneer nemamwe makambani akadaro mumasuremu. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei kana kuti zvichatekaidziwa sei. Titendeukire kuenda pasi rese. Masangano anoita zvematongerwo enyika munyika yeSouth Africa agobudisa pachena Nyasi kuti wakaipiwa mari nanani. Ipapa kwaburika kuti bato reDA
action yese ari kundopuwa mari novanhu vanosvita wabodziwo wari wachena wananyamari ana Oppenheimer idi zvakatooma mabi yangu wazhinji wagowadziwa kuti wakavhotera action yese wachifunga kuti inoita tuzvinhu apa wakuonawo kuti iri bezvinhu nekuti iri kundosigirana nowachena wawo. Heno mabi yangu tichagokunyepai pazvinenge zviri kuburika zvimwe kuti zvinenge zvitekaira sei. Bhangi renyika yeSouth Africa raingidzira mari inobhadharwa yomudurikidzana pane mari dzinenge dziri kukweretiwa akandoko kutanda kuita izvi makore matatu inonzi repo rate ndo yawaingidzira pachirungu. Tichagokunyepai kuti zvizhinji zvinenge zvichimbotekaira sei pazvinenge zviri kuitika, asi vanhu vangu vanozvikwereti zvese zvakutoita kuingidzira mari yavanenge vakubenutsa kubhadhara zvikwereti zvo. Kwaikuhwanda vanhu vari kuchema-chema nonyaya yaisiwa yokuti vari kuisiwa makamera anogotora kana vari kuingidzira kumhanya nodzimotika. Kwaipapa mitengo yochoupenzi yacho iri kuramba ichindokwira pabodzipo pokutoti ukareka kuibhadhara mumazuva mairi chaiwo inobva yaita kuingidzira chaiko kuzvinhu. Heno kuti zvichapera mushechere tichagoringa kuti vanenge vachiramba vachida ndochere kana kuti vachadipfama havo kudekara chaiko. Zviri kuhwadza kuti kwai kuCongo kwai kwapfa vanhu vanosvika 140 kumabuda zuva kwenyika iyi. Kwai ipapa kwakanyanya kukombiwa nevanhu vari kuita zvokuisana hondo zvokutoti heno mabi yangu kuti vanhu vachaita sei. Toramba tichindoshuvira kuti Congo iyi iite tusvinhu isarewo yakaita kuita kudekara sezvakaita dzimwe nyika. Heno kuti zvichakoneka chere mabi yangu. Muimba anonzi Davido kwai agoita zvokuti asimudze mari yakawanditsa inosvika mamiriyoni anopfuura 40 manaira mari yokunigeria kwawoko kuti agosvitsa pamari inoita 100 mamiriyoni kuti abhadhare motika yache yaaida kupinza munyika machemo. Izvi zvakaitika nozuro basi. Heno mabi yangu kuti dai wari wedu kana wana macheso kana wanani taigobvuma chere kuti wagoti tigovapa mari yokuti waite hawo zvokupinza motika inodhura. Heno mabi yangu Novak Djokovic agoti iye ari kudaba kugomanikidziwa kuti abayiwe kamushonga kodzihwa mupengo ati iye anoramba achindotsigira vanhu kuti wapiwe mvumo yekusarudza zvavanoda kuti wabayiwe kana kuti wareka kugobayiwa. Heno kuti iye achagotamba chire kana kuti achabva ati abweka kutambako ticharamba hedu tichiringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Takadaro zvedu kwanyasi tazorora. Ndini wenyu MaChina WeNhau.